Chabvotoka manje. People now vakukwenya musoro. Aiwa vachiita sleepless nights. Vachifunga vachiti yes, we are proud of our country Zimbabwe. But on 18 April, patichano-celebrate independence. Tinge tichicelebrate chii? Hazviperi mushe. Sanapera mashoko atikuona panapa vanhu vari kuuya nema-questions. Aiwa anoramba asina ma-answers. Kunyatsa kuona kuti aiwa year in year out people they are just celebrating independence. Aiwa yavanongosangana nekuhope chete kuti vasubscribe like kuti vangoperekwa. Tipina panapa vakomana vanoita omagi. Vakomana aiwa vatikuona kuti ndo ma-voices at the opposition mikambonyera chiti. Zimbabwe is a crime scene and the criminals are those masquerading as liberators. On the 18th of April, Zimbabwe will celebrate independence. What independence? Tyranny, yes. Dictatorial rule, yes. Bondage, yes. A rule by fear, yes. Oppression, yes. Suppression, yes. Injustice, greed, and corruption, yes. Self-enrichment and selfishness, yes. Illegitimacy, misgovernance, abuse of power, abuse of office. Evil always runs out of road. The only thing necessary for evil to prevail is for a good man to do nothing. Ndomazvipanguranyoka panapa ndaona uchiti aiwa zvese izvi ndozvatinge tichicelebrata. Do not celebrate something which is better, but aiwa panapa vanhu vachanga vachicelebrata suppression, oppression, injustice and the likes, this is which they have stated. But panapa people that are really thinking of their country and their freedom vachiti aiwa we will be just celebrating, but vakomana akati kanyatsoda kugara pasi tozopedzisira tazozotsamwa pachedu. Timbudzai mafungiro emu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Vapinda comment section yedu, subscribe or like, sonto on the bell.